Ndamira pamberi pedera mapomutasi. Kaipa chabatwa nemoto. Warari mpatsiro. Pamusoro changapira uko. Ini ndiko ani dzidzaizi. Aidzira kudhoko wazwi. Pamusoro ichangapira. Ini zangu ndiko dzidzaizire. Pamusoro ichangapira. Ini zangu dzidzaizire. Nzira yangu yakamira yakati inini musi wa 2 Oktoba 2024 munin'ina wangu wakaurayiwa nemabhinya padongotindira pamashopu ndikazofonirwa inini ndiri kumba kuzi kwazi uya kuno munin'ina wangu wakadhakwa uri pavhara ifoni ndikati alright ndobva ndaziya zvokuya ndiri kuti handaitini zvinhu renini kwautokwira kwakwe ndokusvika pavharanda paya wakadhakwa ndokusvika uri mukati medziwo reropa wakapera uchikwa chikwa adamandagara pasi simba rabva rapera zvinhu zvichii sikatiregeti fonero tibate polisi nekuti hatizvikwanisi vatataurira polisi haina kutora nguva yakabva yauya kwenguva pasina awa vayakabva yapengera ndikamoti vauya paya ona akati mapurisa akati nyaya iri panapa ihombe isisu hatikwanisi iziterapi inokwaniswa nemacat tobva tatombogara iri pasi gari paripo mupurisa wabva yaendesa nyaya yekupi kumacat nguva diki macat haana nonoka abva atosvika nemotika yavo bva wasvika kati isisu panapa toda ukama wekwazivi wamwe ise chibodini chimbosudurukai tobva tauya ukama pane mhinini wangu ipo papo kupindimudza zvangopindimudza wangu aine mucheni wangu ainawo iyo matikasi acho chipikicha tichitenderudza tikati tichibatsirana kupindimudza ari mudziwa kaya kasi anoni matikasi zvakanaka nyenyu isisu taakudi hangaine munhu tiende munhu kujenari mocha majenari zvakanaka motinengeamaitira wabva aiswa muchipurasitiki chakazanga reso munhu anganemupa rakawandisa udabhataenda osvika wabva aiswa aiswa mocha imomo arimo toatati kwaubva tatadzoka kumba odzoka kumba kwaugadzisa nyaya yebheriyo zvese kudini kuti tione kuchengeta hama yedu saka taita procesi yese yekuchengeta hama yedu tafambira kwese kunyaya dzodidi tabhadhira mari dzedu tatora hama yedu tauya kochengeta hama yedu pamba tachengeta hama yedu pamba apa takagara kwenguva yakareba tagara kwenguva yakareba kwauchizosvika now this year 2026 musi wa 22 mwana wangu wakabva ashaika ungozita wangaziva ashaika wakagwira mvura agwira mumvura kudaro yange iri sana afternoon kuma12 iri sana musi wa 22 February 2026 inobva ndatoraiza ndaindotobva hangu kuone ndizofoni kasi baba vazi mwana wavo wagwira si mwana wangu aenda kushanda kufudza munhu zvakanaka kwakubva ndabira kutimu kuya ndosvika ndii ndakatanga izipeseni namba 1 kutanga kusvika padhimi kwapabinida kwacho simunhu ndakabva ndagara pasi zvinonese saka ndiri ipapa pakabva pazoita isande pakabva pazoita umwe munhu wakachizosvikiwa nehana yangu iya yakachekwa yakachekwa nemabhinya epadombo wakabva achizosvikiwa pane umwe munhu iye munin'ina wangu ratomodzi kuzosvikira pane umwe munhu kwauchitaura nacho the same day musi wakafa mwana wangu wakapinda mvura ndozi foni yakuzoka kumbosi baba munodikana kumba ndodikana kumba ndiani futi urundidaidzi kasi kune munhu uri kutaura nemunin'ina yenyu wakavhara kumodzi wakachekwa nemagananga epadombo izvi zvinhu zvacho tione kuronga kuti mwana ungobuda sei mvura tibate zeterapi kuti anoyaya wangosambira uri swimming wadi wadhaivhiriti watsvage mwana wangu foni dzange ndikawaziuya ikunoya ndadzoka kumba kuya ndosvika kune munhu uya asvike wakaburirwa nemunin'ina wangu rake uya
kasi mukoma imwe moya kuno mwana kamusini ndikati ndikati mwana uri kudhema kasi mamusiri ndikati asati yakudiso uri mumvuri kasi munhu uyu wakakudiwa neuningino wautondidzingirira ndabatiwa zidanda veve ndakutomhanya veve ndomhanya kasi ine moto yemwana nyecho igobvaendeni saka tingati muchidimu ndo pakatangira nyaya yacho iyoyo. Saka munhu wacho uri kutaura nemuningino wangu wakachekwa raki modzi munhu wacho uri pana inini kugara pese kwatakaita kubva from 2024 kusvika up to now hapana munhu wandakanongedzava kuti iwe uri bhinya iwe uri bhinya uri bhinya. Saka iye munhu iyena muningino wangu uri kutaura ndiye unotaura vanhu vake tingati ipo papo ndo pandingodini pandingogonera sanganiro. Saka vanhu vari kutaurwa ndowamasamona ndiwe masamona. okay ari kutaura kuti akatobudirwa here anozabudirwa here tinoita sei kuripo uya chiuya palani utaurire neuya pamusoro imambo zita rangu ndinoitwa Lucky Modziri ava ndimukoma wangu ndingati Changamire vaive musi wemugovera here kana kuti chitatu hachanyatsi kutondera ndakamuka makuseni ndichifamba hangu ndichienda semunhu airwara nenjere ndakamuka ndichifamba ndichienda semafambiro angu emazuva ese ndikatenderera ndokusvika panzvimbo yemashopu ndotobigana nevanhu madii sezvandaingoita mazuva ese asi handina kuziva kuti chiita chichitora nzvimbo. Zvakadaro mambo ndikafamba nguva dzakafambawo zveshuwa ndakapinda mushopu yamadi ndokutomumhoresa maigulezi muri sei ndokuti bho zviri sei dewa ndikati bho hangu zvakanaka izvo ndokubuda zvishoma ndokuzodzoka ndakasvika ndokutsiidzwa chikafu ndakatsiidzwa sadza mambo zvikanzi Lucky ndabika sadza iri zveshuwa rakabikwa sadza nenyama zveshuwa ndikatambira ndikadya zvinova zvinhu zvandaisai ndamboita muupenyu hwangu kuti ndaiti ndikapiwa chinhu chekudya ndaigara pasi ndodya ndaiti ndikatambira ndaisa muhomwe ndofamba ndoenda asi musi uyu ndakagara pasi ndikadya zveshuwa ndakadya iye ndokuro rake ndokudyira mundiro akaisa ndiro yake pakaunda adya inini ndikadyawo ndava pakati pekudya sadza rangu ndakapiwa dringi rerudzi rweorenji zvikanzi wabatani apa ndokubvuma nemufaro ndichiti aiwa mumwe vangu wandagara ndichitamba naye asi handina kuziva kuti sadza iri ndo rakanga riri rekuguma kudya musiwo zveshuwa ndakadya sadza rangu ndikapedza ndapedza kudya sadza ndikamwa dringi rangu ndikapedza ndikati maigulezi masipaka mandipa chikafu ndikainimbotenderera zvangu ndakabuda mushopu ndikatenderera ndikafamba nepavharanda remashopu akabatana mashopu so Changamire ndokufamba tekai rangu ndichienda ndakaenda ndikaenda asi chinhu chakandishamisa ndichifamba kudaro mukomana aripo uyo anonzi Shupuru neiyeyo akagara pekutanga uyu wanowa vanhu vakaita sevane chinhu chavari kutsvaga vachiteera mumashure vakandiona ndakafamba ndikatenderera kuseri kune mamwe mashopu zvakare ariko ndasvika ikoko ndakafamba ndokundiona kuti ndadai ndakatenderera ndokunobudira futi uku kufurandi kwemashopu kwandandako vakomana ava vakadzoka nerodhi yavanga wabva nayo wadzoka nerodhi yavanga wabva nayo takazonosangana takunonanga pabhawa tichipinda mubhawa ndakabigabiga wangu ndokutanga kungoringaringawo hangu zvanga zvichiitika asi chinhu wani chakanoitika imomo ndapinda mubhawa imomo munomuri wahwawa uyu Shupikai uyu akanditi aiwa dewa batani apa achinditambidza koti asi koti iri Changamire panguva ndiri mupenyu handina kuzvinotisa kuti kusei ndisina kumubvunza kuti kowadii kundipa rakavharwa rakaita seravhurwa asi rarakavhurwa kare. Mukomana uyu akaisa dhiragi Changamire mudoro umu ndokumwa handina kuziva panguva ndichimwa kwakauya sahwira wangu anonzi Blessing Maoko akauya zveshuwa
mukumwa hwahwa achinowa wake ndeikumbira. Panguva akasvika ndokuti adewa ndipoka hwawa. Akandikumbira hwawa bati zvakaitika Changamire. Nyakundipa hwawa akatanga kumusududzira kuti uda kupedzera munhu uyu hwawa hwake. Buda ndokumudzinga ndokuenda. Kana musi werufu akataura Changamire kuti ndo zvandakaitwa musi ndisati ndawirwa. Akataura mutumbi wandikutaura nezvawo unonzi blessing mumaoko. Akabuda hake ndokuenda. Ndokumboda kuzama kuita nharo ndokudzingwa ndokubuda. Ndichipedza ndakanzi rimwe Changamire. The same thing rine drug zvakare. Ndakamwa ndokumwa maira rekodhi yerudzi rwaZhakata. Ndakamwa ndichimwa ndichitamba zvangu ndichizivei kuti ko zviri kumirirei. Vanhu vandiratidza rudo pazvipi. Handina kuziva Changamire kuti ndo mamiriro akaita nyaya. Ndakamwa hangu ndapedza kumwa hwawa ndokudzosera mabhodhoro aya. Ndadzosera mabhodhoro aya kuwaridzi. Ndakangotanga kungofamba nguva dzakanga dzichingofambawo dzichitsamaya dzichienda. Handizivi kuti mhepo yacho yanga yatibatawo sei. Ndakapindwa nemweya wekudzoka mushopu mandakadyira sadza zvakare. Ndadzoka mushopu muya Changamire. Ndakasvika ndikati ndakuita masi ndoda kurara. Gai ndigare zvangu pabhenja ndokugara. Ndikati ndingazodonha ngaite zvekurara. Izuva ranga rakuvira Changamire. Ndakaita zvekurara pabhenji. Ndarara. Dhiragiri yaratangawo kushanda dzisisiri hope dzekwamwari dzandarara panguva iyoyo. Ndakarara ndikarara kunze kugosvipa 7 dzigochana. Mushopu makapinda mumwe munhu. Asi kuti ndizame kumutireza zita rake mambo. Handisi kutondera kuti anonzi ana akapinda. Achiti ko imini laki uyo akararapo. Ona nguva dzafamba. Regai ndimumutse hangu aende kumba nguva ichiripo. Magi akapindura kuti musiye henyu. Uyu Magi ari apo. Musiye henyu ndichamumutsa. Gare. Baba vakaita nharo dzekuda kuti kanzai varegai ndichamutsa zvangu ndigai ndipedze zvandiri kuita. Baba vakabuda vakaenda. Zveshuwa ndakasara ndirimo ndakarara. Handina kumutsiwa kuti ndiende kumba. Nguva dzakafamba mambo. Ndi8, ndi9, ndi10. Mafoni akatanga kurira. Sevanhu vakanga vaziva kuti aiva mhembwe yedu yatati chivhima taibata. Changosara kuti tidaidze wavhiyiwa novhiya vavhiye. Zveshuwa vakadaidzana. Shupi anga arimo. Iyeyu anga aripo Zarora iwe. Akapindawo Magi arimo kare. Aripo muridzi veshopu anga aripo. Anova Mangandaire muridzi veshopu. Vapinda vakagara. Ndokuti vakomana nyaya yedu ndiyo iyi. Munhu ndiye iyu. Ini ndakarara handina kumuka. Kurara kwega kuripo Changamire. Vakazama kuti ndiani angade kubata munhu uyo. Angade kuti basa riya ranga rakarangana rasvika kandiani angade kutanga. Vakatanga kuuzirana. Iwewe. Waona kuti aiwa. Kungadoke kungaedza. Munhu yatingatomuparadza chose. Vakachaya foni kune mukomana anova ndiye ari kujeri. Kuti aiwa mhanya pano paita emergency yangu manje. Akamhanya zveshuwa ndokuuya mukomana. Achisvika ndokupirwa nyaya. Mukomana akati aiwa zvitetezvo. Haana kunonoka kana kutora nguva Changamire. Semunhu panguva ndakarara ndakatarisa mudenga ndiri pabhenji sezvizvi. Ndakariiswa banga Changamire panapa. Ndakaridzamikwa banga ndirimo muhope. Ndakazama kuda kuti nditi banga ranga rakandidzipa. Rakambosiiva zvishoma. Rasiva zvishoma ndokubviswa. Ndakariiswa repanonanga pamwoyo Changamire. Rakabayiwa rikananga pamwoyo. Ndakazama kuti ndidedzere kuti yowe mai ndofa. Zvaisanyatsa kubuda zvevoisi rinoenda kure. Nekuda kwekuti banga ranga rabaya makadzika. Vakatanga vakomana. Ndakachekwa tsinga yepapa. Ndikadzenwa ropa. Ndikachekwa zvakare. Ndikadzenwa ropa zvakare. Vadzena ropa vapedza. Mumwe nemumwe akatanga kuti chake chaanoda. Iyeyu mukomana akagarapo. Akanditora nzwara dzangu idzi. Changamire. Zvigumwe zvangu izvi zvenhamba 2, namba 3 apa kubva kuchihombe zvakatamburwa. The same thing neuku ndokupfekedzwa bhutsu dzangu. Ndapfekedzwa bhutsu dzangu. Ndakatadurwa apa. Ndakabayiwa banga apa. Vachizama kuda kupinza ruoko zvakaramba.
wakabaya futi zvakare papaita kamukana bijana sebhonzo redu reapa rakaita kakushinga. Handizivi sevanhu wajaira basa ravo. Wakazama kudzongonyedza muoko kuti vapinde, vakapinza muoko vakavhomora mwoyo wangu. Vakatora vakaisa. Vatora vakaisapo. Mambo ndakaita sekuti ndaamombe. Ngekuti mumwe namumwe akanga apa nguva yekuti taapa nguva yerequest. Ane chake chaanoda. Vamwe vakati vanoda ropa. Iyeyo akati anoda nzwara dzangu. Vamwe akatora sikarudzi yangu nanhasi yakatodyiwa ikatoitwa celebration. Amwe akatora moyo wangu. Ngai nditaure mazita acho. Akatora sikarudzi yangu. Ndizakaria Musadaira. Vakatora ropa. Ukoyo wamwacho muri mimi. Kuna yuyu magiro parangu anaro. Kuna sabhuku changamire varimo munyaya iyi. Sabhuku chaukura varimo vakatora ropa rangu. Kuna jeri mupunga ndofunga kutozvinzwa. Unaro ropa rangu. Ndonanga ndoenda pane mukomana anonzi Kini Chirumanzu kana kuti baba waJaden. Akatora ropa rangu. Ndonanga pana Nyasha anova ndiye akakonzeresa kuti ndigone kuzobuda pamutumbi unowu. Nyasha mudeni. Ane ropa rangu zvakare. Vanhu vawafa izvi. Kusanganisira nevamwe vacho varipo pa. Na iye manganda irewe muridzi weshopu. Ropa rangu akatora. Changamire ndakaitwa zvese izvi ndapedzwa zvese izvi. Wakomana wakarangana kuti saka munhu mutomuisa kupi. Vamwe vakataya vakatomuisa kudzotwa tafura pachiodzana. Asi midzimu yangu yakaramba. Wakazama kakavadzana nguva dzichifamba. Nguva dzaitotsamaya zveshuwa dzakutonanga kumaturu. Ndopa vanga vakudzama kuda kuti vanondiendesa kupi. Vamwe vati transport iripo. Vakati aiwa wakomanaka kunze kungaedza. Wakatora dhishi rake wira nhasi anowachira hembe. Ndokundiisa mudhishi kuti ropa rirege kuoneka kuti basi ndisaonekwe kuti rodhi yakafamba ichibva nepapi. Ndakaiswa mudhishi ndikatakurwa ndikaiswa nebhebhidho. Ndokuzama kutsvaga kuti vanondisiya pati. Panguva kwakava nevamwe vanhu vakanga vachifamba hatizivi kuti vaibve kuti vanga vadokerwa. Pavakavaona vakabva vanditi chezi dhishi riya. Vakati pada taonekwa. Havana kuziva kuti vanhu vakatotiza vachitara pamwe padavo vemabhinya ende vanga ari mabhinya zveshuwa. Vatiza vaenda vakadzoka. Ndokuti taonekwa. Ndokutora dhishi ndokudzoka naro zvakare mushuwa. Saka toita sei? Tikanzi hazvinetsi ngatimuise panze panofuma chinoonekwawo vanhu vanondoti hamini. Vakatakura dhishi ravo. Ndimagi, ndishupi, ndizaru, nzenga, dhishi. Ndimukomana uyu wekujeri. Nzenga wandicheta pashopu. Vachindicheta pashopu sazvizvi. Zvinoita Mwari. Havana kuziva kuti panguva yavatekaira vachibuda padho apa pane ropa rangu rabva rabuda vanozoti rakabuda nepapi. Rikasara rakaisa zvidhindo ipapo. Vachibuda saizvozvo. Vakadzoka. Vakauya vamwe vahwavo zvavo. Ndokumunokera kuti vhura akatida kutenga akati ndarara. Munhu iyeye infekti akati muka uone. Tikanzi iwe handibudi ndezveusiku ndarara. Oraiti munhu akapfuurira ndokuenda. Mukomana akapfuura akaenda ari pano. Ari apo. Akapfuura akaenda kune rimwe bhawa. Odzoka manje. Anga akaflasha lights zazvi zvatifambira pamavharanda. Ndopakati achisvika akaona ropa rakati dhoo rinovharwa sezvizhia. Panika laini akakestepe akandiro dhoo parinoperera. Apa pawakabuda napo wachienda ndo pakatoita madhropu eropa manganingani. Ndokumuti kubve achivheneka sezvizvi ndokuona ropa. Ndokumunokera magi. Ndokudaira. Tikanzi ndati ndarara ndichakwanisi kubuda. Tikanzi aiwa isiriyo nyaya. Ndoda kuti ubude uye uone ropa riri apa izvi. Pane ropa riri padhoo peshopu yako. Akamuka akavhura dhoo magi. Akavhura dhoo kana ndichinyepa ane hungo wachataura kana ini ndichinyepa. Akavhura dhoo akaenda nechikorobo. Akati kune vakomana vasvika panapa vaine mhembwe. Vachivhura dhoo kudai patone rimwe ranga rine chemukati bijana. Ndofu wacheta mhembwe yava. Ndo ropa racho. Akakorobha ndokupinda mukati ndokuvhara dhoo rake.
asati apinda mukaninda kunchinzi zvoatobuda chihandei unoona zviri apa akati famba famba pindei mumba make ndokuvhara dhoo uyu makiu vaavhara dhoo rake ndokurara ini naye mwanangu wee ndiripo hangu ndazosivapo asi chavasina kuziva pashopu yavakanondicheta kudai muridzi veshopu yemukati momo vakanodongorera achizwa chizevezeve achidongorera kudai kuona kuti chii chiri kuitika ndokudzoka ake ndokunyora mabhuku ake haana kutsvaga zvakawanda kwachena vanhu vachifamba ndokuona kuti munhu akarara pa munhu anofanira kunge akafa vachiona ropa vanhu vakauya akadongorera changamira kwaita mumwe akaita zvekunzwira nekure pandakati iyowe maive anonzi maingoni nyamutata akaita kunzwira nekure kuti ndashaisha kunzwa here chii chaitika paakafuma achinzwa kuti pane munhu ari panze akauya achitadza kufamba kudai mama ari kutadza kufamba kuti ndakazviita sendakazvinzwa zvinhu izvi asi ndakazvinzwira nekure sarina aitova munhu aitofa zveshuwa mambo ndakafa kufa kunorwadza vakandibaya musana wangu zvokuti nanhasi uno musana wangu uzere mawanga handizivi kuti kana dai kwaakuri kuti vandicheka minini yavaindichekera musana yaivaye hapana chavakatora kumusana uyu asi wakandicheka zvinorwadza chinhu chandoda kukumbira kuziva mambo kuti vane shuva here kuti wandiparadza woratidza kuita rudo parufu rwangu waratidza kuita rudo handisi kumboseka zadai kudanzwara dzangu iva magiti kuda mwoyo wangu mese mune ropa rangu dzosere handisi kutamba kana kuseka nditariseni muchidadira hazvina mhosva ba makaona mhuka yenyu nai kunyepezera kuita rudo etifestizarai muchiuya kuno mari yabviswa yadhonetwa nevazhinji kuti aiwa mambo munhu uyu atsakadziko zvarwadza vazhinji vanhu vakadaizira dhora mambo ikabviswa mari ikasvika zvokuma 800 kuti mukosanje ragone kudaidzwa uye abate mabhinyari asi ameno kamufambira chakaita nhawidzi iye zariro yakatouyawo changamiro akava achitoperekedza vamwe serudo akati inini mukanzwa kuti ndiripo pakuuraya mukomana mashopu angu ese munotora ndizvo tiri kumatora mashopu ako sekutaura kwako hauna kana kumboudzirwa nemunhu wakataura wega zviri kundibata zviri kundirwadza hamuna tsitsi kutadza kusiriswa namukoma wangu ako hamuna tsitsi makaona kuti zvakakodzera kuti aiwa anete iwe ende zveshuwa kune makore mangani ndichifa akatora matanho ako murombo haana mari akaita uzano ripi raangati angaita ndezvipi zvakakwanisira pamanyatsa kuongorora mukaona kuti aiwa zvakakodzera pamandibata pamandiita yamakandiita asi changamire nhau iyi yakamira yakadai so ndiri kuda kuti wese aka nechokwadi chake ataure chakazara nekuda kuti hazvimiri zvakanaka hazvisi kumira zvakanaka varume munombozamai kumhanya muchienda kuno vanopira ka this time shabhani yakadzora mwando varume pfungwa dzenyu maifunga kuti nhasi hamuoni mutumbi uno wakabuda zvawakaita nozvamaifunga asi zvakaramba padzimu inyu yakavhuratirai kudai kana vaimba kudai so kanganwa henyu varume zvangu ndo zvandinoda zvangu ndozvida shupikai taura chokwadi chako wakandipa doro rine dhiragi kundipa doro rine dhiragi nyeimwe hwani yakandishamisa masamona achinzapiwo wangu mukoma wangu akatanga kurwara nepfungwa zvendaita wakafamba mese pane ndakarara vachikoropa wakapinda mushopu wakaita zvipi wakazonzibatai munhu aindimwende naiguma angazomutsa zviombe pano vakamhanya vakamubata ba vakamubata madzimai varipo vaiguru varipo vakavabata asi uyu chakashamisa mambo akamhanyira maiguru akati zvandaona samoni mukomana uyu apiwo here uyu ndomubvunzo wakabvunza shupi kuna maiguru wangu saka ndichazivi kuti kana iwo wachizama kuda kuti iwo hawana kundicheka waiwewe shupi waizomhanyira kuti zariro yapiwo here samoni mubvunzo uchauya kwauri uchaudayira hako mambo handina rugare vanhu ava vari kufamba vachiita zvavanoda vachizama-zama nepese pavanogona muchiya nemishonga parindira rangu hapana zvamuri kuita
handisi kuvharikika. Ndiri kutorasira uko pamunosvika. Mazvinzwa. Ndiri kurasira uko muchibva ndichirasira uko. Hachina mhosva. Kana yamakaya nange zviro ndakarasira. Ndakabvisa. Hapana. Muri kutengaira muchifamba muchiita sei? Isu vamwe takafa. Motogaza mota ane mari ndiye mukuru. Imi maita mari ndimi mahwagombe machi. Hakuna zororo vanhu. Tsamwirirai, farirai. Idzai ngoma sezvamaita. Muchiticheka. Ndingati muchidimbu mama. Ndizvo zvega. Ndingati ndo nyaya yangu. Vanhu vakandirwadzisa. Kundirwadzisa kusvika pabhonzo. Kufa kufa kuita sechimwe chinhu. Kufa kunorwadza kunotambudzisa kuti koma wangu vakasara musoro chete kudai. Wachizama kufunga kuti kumisikidza kuti chii chiri kungotora nzvimbo pamba panapa kuti vazame kufambiro inini havana zvikwanisiro vane mari vachiita zvavanoita. Asi makagonesa nebasa ramakabata pandiri vanhu vei makaita basa makandizorodza. Asi kuzorora kwangu hakusi kunakidza. Handina rugare. Ndichakumbira hangu magi. Moyo wangu uchauchete hako apa padarepo pa nevenzwara dzangu todzida vese mune mabhodho rangu eropa uye ina umuisara. Muchete yenyu apa. Nyaya inaki. Kuchidimbu ndizvo izvozvo. Ndatenda mwana. Ndinazwa shamwari yangu. Shupika yangu. Magari. Christopher. Joseph. Margaret. Tatenda. Right. Pane hanzi muridzi weshop magiba weshop yakasiyiwa munhu ainyora ndiani? Muridzi weshopu mambo wangu pamusoro. Ndimanganda ine. Ndosora mangaiwa hakusuba. Pane hanzi ainyora mabhuku ake akabva anzwa vanhu vachizevezera. Vanhu vachizevezera iye ndokubva adongorera, ndokubva aona zvaakaona, ndokubva asiyana nazvo, ndobva akontinya nezvaakachiita. Pamberi peshopu yake ndopakasiyiwa munhu. Munhu wemukadzi mama. Ndiani? Ndimaili chiwewete akanyora mabhuku ake. Aripi maili? Ari pano here maili chiwewete? Maili havapo. Havapo. Ndandikumuda iye maili chiwewete. Maili iyeye nemukadzi anonzi maingonya mutata akanzwira yowe mai weye yangu nekure. Achimuka makusena achinzwa kuti pane munhu panze akatadza kufamba mambo achiita seachadonha achisvimha misodzi kuti anga atori munhu wandaitonzwa. Alright, aripo here mai eniniyo? Hapo. Then ndoda mukomana akasvika akatocha ropa Manheru. Arikuti uya. Right. Mamwese gara imbasa. Uya padhuze. Right, shamwari andikavazwa nhoro ndakaitwa. Iwe ndorunzana? Blessing Chikanda. Chikani. Right. Chandoda kuti uitewo. Ndoda kuti unditaurirewo kuti iwe pawakauya uchinoka uchizodzoka uchiita sei uchidii chii chakaitika? Just tell me what happened. Wakaonei, wakanzwei, wakaitei? Ndakanga ndotobva kubva ndandotobva ndiri muBharambe. Ndine raiti rangu iri kutofamba iroto. Saka ndakatosangana neyo chipo ichi ropa chii ndotobva ndoona munhu ndatodzoka.
ndapo ndadzoka kana ndakadzoka ndiri kudzoka ndiri kwana Magi ndipo ndakasangana wari urikubvara ndemo ndipo ndakaona Jozi naSango wari peri ndikati mone zvendaona ndakasvika navo pane munhu yadi pane ropa pepe ndatomira tese pepe uneokomana zvaitika izvi ichitobva ipapapo ndakabva ndatobva ipapapo ndatoenda nawe wakomana tava tatosiyana navo. Wakomana wako ndiani? NdiJozi nani? naSango nani nadzimbi. Hauna kumbotaura naMagi? naMagi anotaura anotaura navo ndakabva ndatobva ipapapo ndakatoti ndakutoenda chi ndakutoendawo manditi muono ere zvaitika izvi. Alright. Apa wakabvunza kuti muono zvakaitika wakapindura kuti wese wakabva waratishini wakaramba wangomirero komana wese wakakamboti muona zvendaona izvi uri kutodzoka ndatoita zvakatoti kachamadzo futi ndikobva ubhava saka kwakutogotostoka ndikutofamba muvharanda mendioneka leti kamwe nditovhenika pepe ndiri muvharanda muya ndikutofamba dzati kumanguva ino nguva dzadzinonga zoma8 ma8 ndonguva idzo dzadziriyo ndakuti ndakuendako wangoine wachi mari wacho wangoine wachiri ndandochitoti nguva dzangu dzekuendaomba ndidzo ndaikwanisa kwa ma8 ikoko ndo ndaikwanisa. saka wakangofungira kuti dziri kuma8 nekuti ndo nguva dzaunowanza kuti kana wanzwa kuti ka wobva waenda kuenda kuhandisa hatina inspiration sei ini chandoda chiti chawamuda konfemera kuti zveshuwa ropa wakadii ndakatosangana ndichitoonawo dai ndichitodzoka. wakati wawana Jose ndiwo ndakadzoka ndichiwaonawo wakamira pafarana ivo wanga utouyawo futi kutouya mandatosangana wari paMagi wanga utofamba watodini wari ndiani nani Jose nani Jose naSango nawe Jose Sango tatenda zvacho uya tatenda takasima isho here kuti ropa wakarona iropa takarona mwacho ndiani Alfonso aripi Alfonso ropa makarona wakarona pamakaona ropa uyo achienda imi makabva madii makamaenda mezi naJose Jose hane zvaitaura muroti hane zvakambotaura muroti hamuna kumbotaura naMagi hatina. okay Magi kalaendasi wanga uri musi wahwani chakanaka anokubvunza chii wanga uri musi wahwani chii naitwa stoko nemwana wabosi wangu Desmond wandandaii saka mushopu ndotengesa doro negrosari shopu yanga yakazara saka wakomana wanga urimo wakati Magita ane nzara trudhakwa muno kuti ane nzara ndadhiraiti wakomana tengai muriwo tibike sadza redu semazuva ese tiye sadza wakomana wakatenga masoseji ndobva ndabika sadza rangu tobva tayana wakomana tiri pakati pekuuya Jose uyu akapinda mushopu mangu ndobva agara pabhenji saka Jose anga akadhakwa adhakwira kubottle store agara pabhenji anga akadhakwa zviya zvezvekuti aisagona kufamba akasvika pangotsikitsira akagara pabhenji wakomana bvata magipo Jose sadza sekuti wakastika haagoni kufamba kuenda kumbako ndakatora plate yangu ndikaburira Jose sadza awa wese wandaidya nawo hapatoona kana hwani wacho ari panapa taidya sadza redu nemasoseji Jose ari kudya sadza rake lakazi uruzi wakashaika uyu akabva asvika ndobva asvika pakagara Jose laki modzi ranga asinawo madoroba ndobva ati Jose ndiri kumbirawo sadza kana waguta Jose ndobva ati it's okay ndikanditi Jose aingodya zviya zvelolo saka Jose akazosiya sadza riya ndobva apa Lucky Mo plate iyai Lucky Mo akadya sadza mushopu mangu
apedza kudya sadza akaisa pleti vakaunda vana ndiri ndobva abuda. Saka mwana wabhosi wangu akabva ati kana uchidobatsirwa neni sitoku nhasi chidzinga vanhu wako. Ndakadzinga munhu wese anga ari mushopu. Vakomana vangu varipo, uyu anga aripo, uyu anga aripo, nana majeje. Zaro yanga asina. Ndoda kusvika kumbura ndosvikawo pamuzi. Atinogara mari. Ini ndechibvunza zvandoda inini. Iwe unongopindura zvangu zvandinoda iwe. Zvimwe zvese ndini sina basa nazvo. Usipana panodoza. Chadoza chekutanga ndechekuti Luckmore akayasadza. Ndiko ndadauza kuti ndini ndishanda kuti akayasadza. Ndizvo. Ndizvozvo. Kana ukwazi. Ndruda akapa doro ndiani? Ndishupi? Shupi? Wakapa Luckmore doro? Wakadi. Tati wanga uripo ine. Wangosipo. Ende Luckmore wanombo. ndakamona vakapinda mushopini vanani nangu ndakwazi ndakadzinga chi ndakati chibuda inodini muende ndakadasika kuenda musacho enga izwaka tutora nyaya tu dzakasiyana. Luckmore kwamagi akadya sadza ndandisi wangosipo ndobva auya kubottle store kwawanga uri iwewe ndokwakamupa koti iwewe zvokuzoenda kwamagi time yenyu kwamagi mamuri mese ipapo asi kune kwamakasangana nayo naLuckmore kumbawa ukamupa koti hazvipi zvozvo aiwa usangoende mweya kuti azatinde chendoziva taurapindura mubvunzo iwe tati kuLuckmore wakasangana newe kumbawa ukamupa koti. Aiwa ndikubvunza kana ukamupa huna hamuna kuoma makambosangana kuti hamuna kumbosangana hamuna. Then umoyazi akada kumbotora doro ndiani anzani? Blessing uripi Blessing? Akateteredzwa ndi Blessing. Akazvitaura changamire musi werukupa mhomho yese kuti ndakatodzingwa. Imi vanhu daira chokwadi murunyarara anozvitaura maruku makazara wazhinji kuti ndakadzingwa kuzurupedzera mumhuro rake buda muno. No, it's okay. Iwo wati handi wati hauna unhu. Aiwa tidatora chokwadi tibatsirane. Iwo sanyepe hako tazi hari chichi wati wati basi. Chokwadi chinodiba. Chokwadi chobuda. Right. Tova tachi. Pana uyu. Christophe. Wakambosangana nacho naLuckmore. Amusori ko. Ungostori. Inasipo. Saka zita rako rapinda sei? Zvitondishamisa kuti tienda kapwasamani. Hazvikushamisi wakatora nzwara dzangu kanotengesa kunze kwenyika. Zvokushamisa nhasi. Hauna kumbona musoro? Andabomona. Hauna kumbona. Aisori gara kupasa. Right. Ari kujeri ndiani? Tendai Alfonso. Tendai Alfonso. Alfonso. Tendai kuAlfonso kujeri akapindirei. Ndiye akabaya Luckmore. Ndiye akabaya Luckmore. Akatobvuma. Kuti ndakabaya. Akati ndandina. Akati ndandindeka. Karaini basi. Imama uri kokoti kwacho. Mama enda yezichi. Ndakaenda handini magi wacho. Aiwa, ndozvatobvunza. Kuti imimi kukoti Makaenda kodi. mama enda kodi. Kubudikidza nemanyepo akatenderera rusi. Mulake akabayirwa mushopu mama. Makanga madaizwa nekoti iri. Ndizvozvo. Mama daizwa nekoti. Musoro imama.
dzinoitwa jekedzire hangadzi yarakivuni zviri kutaurwa ndimagi manyepo kuti kwazi ndakanga ndiripo pafinal wakaenda kusiwa 3 kuri kumawitness kobvunzwa mawitness mazuva efinal haana kuenda tisita tiripo isusu mukomana wakaramba kuti handina kuuraya ndega watagwirei mucid unoziva vanhu vake vaanga abata waakubata inini ndega ndopakati mudhara ufonzo baba wemukomana wekusungwa akati ndakapiwa $50 ndimagireti marume kuti musawadzive nemwana wenyu wasungwa baba tichamubhadharira bheri out ndo zvakataurwa ndisaufonzo maguru nyepo tanga ipo pafainari asi mukomana wakaramba akachema kuti handina kuuraya ndega asi kwese kwayange ri chinotonishamisa mambo nyaya iyi yakatongwa asi hatina kana zuva rimwe ratakadaidzwa webcam takatobvunza waifambisa nyaya yedu watagwire mcid tinobvumidzwawo here kuti tipinde kazi very sorry taifanira kunga takakupayo samoni asi takakanganwa nekuti kuchikoro kwavo kwabiwa kuchikoro kwavo kwabiwa makapawo kwadzirei mapepa ekuti wanga waba zvakatotishamisa mambo watagwirei wanoziva vanhu vavo ndo zvakataurwa nemukomana wakasukwa watagwirei mucid patakatosvika izvizvo zvakatoshamisa kuti mucid wakasvika kuti tatenda sangu waturiwa nemagwerere for what wakatobvunza magwere zvakatondishamisa inini mama kuti tauya kunyaya tatenda wakutobvunzwa magwere inyaya yakachena here isusu weukama kuti tizwewo nyaya yedu kuti iri kutongwa sei kana zuva rimwe chete hatina kana kupopiwa zuva rimwe chete kuti uyai imimi hama dzandamu hamunambodaidzwa hatina takangoendawo zvekungoti hama yedu pane wakatifonera hama yedu pamasve kuti imi vanhu vekwadziri pane wapiwa masamoni wari kutoenda mangwani musi wa3 madini kuendawo takangoenda tiri kungocha kumapurisa kumambo kungoshisa ini ndingobvira usha takangosvika kuzvizvi kunyangwe zvinochazibvai pano asi takasvika pano watagwirei tinodiwa here pano kazi very sorry ndakazokanganwa kuchikoro kwabiwa saka pesapo imbomirawo kuti hama yedu iri kutongwa ndiyani zvati uku high court hatina kazi pane gwete ranga ripo kazi muchabvunza ani mainini hanzvadzi yangu iyi yakambunyikidzwa kuzi ngapataure munhu wani wakwadziri unoti dai uriwo wakafiwa maimba makore mangani ini ndakati uda umira pazvipi musina kutidaidza kazi muchabvunza ani mainini wakasimuka akati inini handina makore andinopa asi mwari ega ndiye anoziva ndo zvakataura baba uri kunyepa ndanga ndipo pamafainari mukomana wakataura saufonzo aripo akati nhati ndindapiwa $50 ndimagireti marume kuti baba musawadziwe mwana tichamubhadhara bheri out saufonzo aripi saufonzo baba wacho mira saufonzo uripi baba wacho uripi baba wacho uripi uri mwana saka umutauriri saka uda mutaurira chii chauda mutaurira uda kutaura chii pane zvakuti mori kutaura saka wangoda kusungotaura chii ndati kuti ndemubvunzo wedu tatabvunza wakanangana namabasa aufunzo wangaine here zvekutibatsira pamubvunzo iwowo saka ungodawo kusungotaura ndi mwana wafunzo ndozvakaoda kusumukira chi zvinodibatsirei wabhadharwa ndi wangoda kusumuka uchitaura chii chaungodaiwe chii Joseph Alfonso. wazi uzotaura kuti Hapana zvambotaura. saka ungoda kusumuka utaura kuti Andanga paruzi kusaifuna kuti ndiri mwana wacho ari panapa. andisa ufunzo because kamubvunzo urubvunzo wakanangana namabasa aufunzo saka iwe haupinduri mubvunzo wababa uzausiwe baba iwe ne yako iweyo yakasiyana neyababa because baba iwitness ari kutaura kuti ndakapiwa mari magi wakamupa munhu $50 handinopa baba yavo $50 wakapa mari handitorora nyaya navo zvachose mambo dai zvaibvira vanhu vavamatsotsi maindibatirawo saaufonzo tichi pano kuti makapiwa $50 here vanhu vavo vachingosvika vakutoenda kwaufonzo aiwa ndinobvunza saufonzo paakataura
aitaura parufu here akataura kupi wakataura tatapiwa bhureki nyaya iri kutongwa kukoti patagara padhuze naye akati inini mwana wangu akasungwa ndaakuzvitaura naakuzvitaura zvinyi kasi haasungwi ega ndakapiwa $50 ndimagi kuzi musawadziwe nemwana wenyu wasungwa tichamubhadharira bheri out zvakati tichamsoti baba wavakuti ndakafunga kuti ndimwe uchapiwawo mukana wekutaura asi wakatopiwa mukana ndibabadzira asi yangati ndikapiwa mukana ndinotaura nyaya yakatanga kutsikwa kare mama ndipo nhamba dzababa wako ini petukajenidziri tipe nhamba dzababa afunzo hauzi nhamba dzogona kusimuka muno unadzo here ndikutaura awa ndati awa uri kunza mugwa tipe nhamba dzacho dziri takasimba ndinoitwawo mambo mutasa ndikautaurawo nababa ndipeyo baba makadini takasimba madhara ndimi madhara acho zveini ndandakakumirirai zvemudhara bvataura mudhara hapana ndikatiregai ndite wekuponera mukomana anga atazi baba washaya mari haiwa kana miri isi kuita zvakanaka haiwa zororai bambo right pane kamubvunzo kangu kandinoda kuti mundipindurewo pakasungwa mukomana akati achabhadhara mari yebhero yemukomana ndiani akati achabhadhara bhero kana mukomana asungwa ndiani ari kujeri pane anga akupromisa ika kuti uchabhadhara bhero ndiani bhero rekuti abude ko bhero out angatada kubhadhara bhero out ndiani okay hamuna kumbotaurana magere mage achiti akupei mari yebhero out wepashopu zveu mage haana kutopinda mukoti okay
Ko mukomana aiti akaita nyaya rega here? Iye mukomana wenyu ari kujeri. Wana mage ava ndio vanga kuti mukomana wenyu ndiye akazviita. Mage anga azvionepi manje? Saka mage ndiye akati ndakazviona. Saka aikorobha ropa sei rasingazivi? Saka ko magai korobha ropa risiri hama yake rasingazivi pakudii. Imubva mangonyarara zvakadaro. Saka mukomana Saka sei mage asina kusumba nenyaya iyoyo? Saka because kapane mashoko ambobudai kuti mukomana wenyu akati aiwa ndirungosungwa hangu ndega asi handi ndegaba. Vanhu takaita takawanda chiro ichi. Asi pamakataura nemukomana akati chii because ukaana atosungwa akapiwa makore mangani? But mimi kufunga kwenyu mungati mimi akazviita rega. Nomaburi yanga akabayiwa munhu akawanda zvera. Okay. Okay. Ndiyo nyaya. Group racho mungariziva here mudhara? Because ini chiri kundinetsaka ndechekuti kuti Jose azopiwe 25 years handiti zviri kurakidza kuti akabatwa nemhosva handiti. Asi kana abatwa nemhosva ndosaka ndati bamboka kuti Jose azozivikanwe kuti ndiye akazviita handiti.
pane akamuona handizvoka. Ndosaka ndikuti koti yakashandisa evidence ipi kuti izozive kuti ndi-Jose wauraya munhu. Wobva wangoti ari 1 Jose, maCID wongobva kwamutaro ngoti kwautora Jose, wobva toti Jose ndiye auraya ari 1, kobva watonomupa 25 years ari 1, pasina ataura kuti ndakamuona. Hakuna zvakadaro. Mapurisa ndosaka ndati mudhara ndopandiri kuda zvemudhara kuti musahwandise vanhu vakataurwa nemwana aba kuti ndakaita chinhu ichi ndina nhingi nanhingi nanhingi. Munozwa vaendi kutaura daroga muri pakoti baba. Pamaiti mwana wangu akasungwa bazi ndichazvitaura. Pane munhu akati iye musarwadziwe baba mwana akasungwa ndichamubhadharira bailout. Ndiani munhu iye? No, pakanaka bambo because nini parundokasha madza vanhu vese ndepekuti mapurisa angangobva upenharo ngavaenda koonanga pana Jose pasina munhu ambovataurira kuti Jose ndiye auraya munhu. Kokuenda kukoti hakuna munhu akawitnesa kuti Jose ndiye akauraya ndakamuona kana kuti udini. Pakaoma baba ipapa. Anyway, my time bambo, thank you very much. All right. No, pakanaka baba. Thank you. All right, bambo. Right, it becomes very surprising. Kuti munhu anongobatwa from nowhere. Otoconvictwa. Yes. Hapana witness. Hapana chi kuconvictwa ne-USA. Kuconvictwa munhu oconvictwa ne-USA. Uyu munhu akauraya munhu ka unogona kunge ari apa. Pandikabhozwa my worry now ndeyekuti kana mapurisa kutaura kuti ropa rakabva richienda mushopu rikakorobwa nemuridzi weshopu, kana munhu achikorobha evidence mapurisa oti oregedza zvakadaro, asi munhu aita sei obstructed the course of justice, kuuraya chi umbo munhu wakabayirwa mushopu mapurisa wongosiya and everyone ari kuziva kuti ropa rakanga riri kubva apa raibva mushopu. Muridzi weshopu kokorobha ropa iroro rese kuuraya chi umbo. Then mapurisa oti aiwa kokuuraya kwombo hakuna nyaya, ngatingodhine nemunhu watangopiwa kuti ndini. Ende kuti Jose uyu chirundinesa kuti zita rekuti Jose rakambobvepi, mapurisa akaenda zita rekuti Jose naitendai sumuka iwewe Jose toti nditaurire kuti ko zita rekuti Tendai akaburitsa zita rekuti Tendai ndiye auraya munhu ndiya. Saka imi makangona Tendai uyu Jose ari kungotorwa, Tendai achingotorwa wototanga orowa wotozi ndiye akauraya munhu
mapurisa ototi atopedza just like that pasina munhu akamira as witness kana chii Arudi ndakamuona. Ndakamuona. hapana akamuona kotongozi munhu atongerwa Unepedza ndipepesa. Ai mone kudombo amuzura chokwadi. Ndiwo wakanga wasungwa kuti ndiwe wandiura. Taura chokwadi. ndizvo wakambosungwa Pakutanga ndiwo wakanzi ndiwe Wakazobuda sei? sei wakabuda Taura sei chokwadi ndikakuwanziridza. Mabudira andakazoita ndekuti tendai mukuru wako kaita kwani akazobvuma nekuti ndindaita sei aiwa sei Hocho mabudira. Siyana natendai. Iwo wakabuda sei? iwe wakabuda sei kutunza kunakura iwe Kuti uchenezwe wewe wakabuda wakabuda sei iwe. Saka mapurisa iwewe ndo wakatanga kunhungwa iwewe kuti akadaidzwa nehama kunzi uyaona chini zvandaona Ani. Zokorera. mabudira ndakati ana ngakutiswa se witness ndakashedzwa kunzi uyaona chini tati isusu kuti iwewe ndo wakatanga kubatwa zindouraya munhu handika ndobva wazozi handiwe tikubvunza kuti sei wakanzi iwewe ndokutotanga pacho sei wakambonongedzwa iwe kuti ndowauraya out of all the people mudembo ritini why you mapurisa akangoya straight kwauri iwewe ubva tosvika kwatotora iwewe apedza kutora iwewe ubva tokisa simbi ubvaenda newe ukobva waikobata tatenda munini wako futi handititendai munini wako futi oyanga tobatwa kare aiwa Mangabatwa mese. Iwo ndo wakatanga kubatwa kutanga. akatanga kubatwa ndiani tatenda najoseph tikati iwewe sei iwewe pandakabvunzwa inini masaiti kuti kune hama dzako dziri padhuze kune hama dzangu dziri kwazongoro ndo pakaziya masaiti achibatana tendai aiwa wachimubatirei tendai iwe ndowautautazi iwo wakati wanzi uda kutsvaga muning'ina wako ndowatida aiwa muning'ina wako awanga wazina wanga wapiwa zita remuning'ina wako nani Iwe ndio wakati mino. Kudombo. Iwewe. because uyo mapurisa haangasungiri iwewe kuti muning'ina wako ari kupi itsvaka muning'ina wako sakakunda iwe Wakabuda sei? iwe wakambobuda sei wakambosungwa sei inini mabudiro andakaita pandakatorwa nemasaiti ndakatora nyadzi kunzi inini pamakaona munhu anditi makaenda kotya makadii kuenda kana kwasabvu kuti kaita kutya Wakamona ali paini. izwa iwewe makaona munhu muno wangani muri 3 mamuri 3 Iwe na nani? tatenda sangu na witness tumbira hangu Uyu tendai ngari kwa. tendaingasi saka handikandii makaona kuti muri 4 handika ende muri 4 imomo pau4 iwo munhu akaenda kunotorwa ari 1 pau4 ndiwe wapedza iwewe wobva wazi takuda muning'ina wako iwe asi muning'ina wako aenda kotorwa wobva Iwe bwabuda. masaiti muri 4 masiya jekadi yakutora muri 4 wamwe wandobva wasiya wari 3 iwe wobva wasara aiwa takaenda tese Mukabudiswa mwese. takabudiswa tese patazopuwa dheti rekunzi mai futi kupi kukoti Tendai ngari tipa. tendainga chimamutari parimandi kweseni iri pekuti kana makanzi ndii makaona wanhu muri 4 pamakaona wanhu muri 4 tendai anga asipo urikuzwa pane nyaya tendai anga asipo imimi okuona wanhu muri 4 imimi ndobva matorwa muri wangani muri 4 andika ndobva maenda kupi ndobva maenda kukoti andika imimi muri kuenda kukoti tendai anga atodii anga atobatwa anditi ndopati uchibvunza manje kuti kubatwa kwatendai because tendai pane vanhu vakaona vanhu anga asipo pakutorwa pesa apa tendai anga siri chii anga asipo saka akapa zita rekuti tendai ndiye auraya munhu kuti mapurisa azotsvage tendai ndiani Changa miri mukaenda kutasa joketi wana. Vari 3 vese vakanyoresa zita ratendai.
ndo wakawitnesa ndio makawitness wakakomerera ende avandora vanotone ndimi makakomerera kuti tendai ndiye atorwe mapurisa mukanotarisa pepa vane mastatement avakatonyora ava ekukomerera munhu atanga because mapurisa havabvukiri kuti kune munhu anozi tendai imimi muri 4 ndi makatorwa imimi muri 4 ndi makatorwa imimi muri 4 maenda kobvunzwa mabvunzwa tendai ndobva yakutorwa meaning kuti since isaida mese muri 4 ndi makataura zita rani ratendai kana kuti 2 wenyu ndio wakataura zita ratendai kana kuti 1 angaripo pakaitika chinhu ichi pachakaitwa natendai ndiye akataura zita rani ratendai kuti inini handii ndakaita asi tendai ndiye akaita ndo zvakazokonzeresa kuti chii kuti tendai anotorwe because tendai akatorwa because pane munhu akaita witness because tendai angasikatorwi pasina chii pasina munhu akawitnessa saka magi haabudi mutseko yes magi unofanira kutaura chokwadi because magi ndiye bartender ndiye aiona zvese ndiye uri kubuda uyo achitaura kuti ndipo ndakahira sadza ndo pakatangira nyaya yangu ndichitenderera vakomana avo vachinditenderera onini ndikapedza ndikadii uyu mukomana uyu akuramba futi kuti kubhawa handina kumba doro asi munhu aripo atotazi parufu akatodini akatopupura kuti zveshuwa akatondipusha doro ende mbuya uya uyu angari kuita accounts dzake mushopu hapo kapa but those are the key witnesses to this case because mbuya angari mushopu anditi kuti azotaura kuti handiri mushopu mangu ndikazwa kazevezeve it means kuti akaona vanhu ari kuziya vanhu vaakaona mubharanda kusiya and why maiyoyo ari kusiyiwa out because she is a key witness eyewitness because akutotaura kuti ndandoita zvandanoita hangu vandazwa here mubharanda vandangodii vandangotarisa vandatokontinya hangu nezvandandoita kuti it means mbuya wakadiya wakaona asi aona paakangotaura chino ndakanga ndiri mushopu ndikaona wakabva aenderwa wakabva aenderwa mai weya ndobva abva pamuromo that's why mai asina kuita key witness but mai ivavo ndiye key witness and witness iripo ndosanotaura sei mawitness asina kushanda blessing autaura kuti inini ndiri kufamba ndibva kubhawa ndakaona ropa rutangira pashopu pamagi ndikadai magi akakurupa chii chiwindi chako wadiyo magi alright mira magi yes ya inini ndinoda kutaurawo ndino hama yachikayakamwayakawaraiwa unonzani ndine anizodzire ndino mukomana anozi Tatenda Sango zuva rakapiwa masimburi akauya kwandiri achitondiona semuvi achiti dhewa nokundinoregerero kuurayiwa kwemunhu ndanga ndisipo asi ndakaona vanhu vakauraya akazouya futi ndikati sekuru umboona mukundipa pamberi pangu muchautaura pamberi pamamundasi asi mukasataura umbori uwowo wakazara inini handina kwandosvitsa umbori asi iko zvinoda kuchiminyo kuti Tatenda Sango uri kwei yotaura zvinhu Tatenda unosazvita Tatenda zvinoita ngozi unoziva zvinoita ngozi ukaona usina kuuraya asi usakataura ngozi inokufananidza nemunhu amuuraya because ngozi inoti iwe ndiwe waifanira kunditaurira kuti vanhu vazive kuti vanhu vakandiuraya ndiani saka usakataura ngozi munhu akauraya newe ngozi chaiyo handiti bhara rakwewo rikashandiswa kutakura munhu aurawa iwe muri zvebhawa wewe webhara wamo mukati menyaya ndo zvinoita chii saka ndingaona zviri inokwanisa kudhakisa senge zvokutaura handiti kuti wakatoenda kunewe kutaura kuti ashamwari kasora ndiregererei ini hana kuuraya asi chii vanhu vakauraya ndakadii ndakaona saka chikudiwa kuti utaure iwewe ichokwadi chekuti zveshuwa inini am witness to this vanhu vakauraya apa
ndini ngozi kwauri nengozi machinesa but iwewe ukaramba uruti kana kunyengerwa kuti usataure kana kuti zvakaitika newe nengozi zvakafanana wana kwachangofuwa mafira ari kuti awe akauraya chitaura zvaunoziva inini parotaura honzi ndinotaura chokwadi uyu anofanira kwemutaura daro patakawana munhu takati torina uyu tiri 4 tisawanhu 4 vanhu varotaura kwasi ndiye yaikotidaidzi asi wangu kuti handinovaboona vanhu hatinamboona vanhu kabhozi tatinawo ndoitatina iwe pakasungwa umwe uripo vari vakasungwa umwe pakasungwa umwe kuenda kwamutesa handandisipo saka siyo ngosi kuima mupo norunongedza vakakutombosungwa iwona wakasungwa wakaposungwa asi ndandisipo mukuwo wacho wakaenda wakatanga kusungwa andika wachizi makaona musina kuripota iyoyo wanobhema sa wanaosungwa sei usina kusungwa iwe papandipasi yangu asi uizvitaura kuti ndakaona vanhu vakauraya munhu handinonyepa angakona kumurerekera handikazvisvisa ngozi here handisvisi ngozi taura ipapo akati taura pakauya nechii mutauriri mutondete sekuru ini makauya muchiti inini ndiri kumbira uregerewo ini chandakaita ndakangoona ndikati umboweni hamufani mundipa panapa hana kwanda kuchitsa umboweni sekuru mukakutaura pamberi pamambo mutasa ndokuti nyaya yedu inaka handizvere zvandakakutaura koma rimwe zuva muna kwaira muchinobvisa mufamba sei ndikati munhu unongoita mizi dzake tosungana kwambo mutasa handizvere zvamakataura ndikakupindira kudaro saka pandokupomera ndimagara aiwa iwo uri wanzi ndakataura kuti ndichataura zvese ndakaona vanhu vakauraya inini kwamaida umbochintaurira zvamaida kutaura pamberi pamambo mutasa zvamakadontaurira zviya achintaurirewo kwamai ndikatauri ungandaiviye mbawa wautenderera inini inoita toona tione zvautoziva gara handina zvaitoziva aiwa gara uko tatokuona akotitsira zvishoma pane mukomana urikugara pasoma bafa munhu wakatoenda kwasabhuku namhaiyo wake nababa wake kwashi amenoti wakataura kuti mburi yekwasango wane zvawakaona wakatoenda kwashi asi ishe anotitaurira chakaona mburi yekwasango sabhuku wacho ndiani sabhuku iro ndozai mumiriri washe kudombo rutinhira wakasvika wakwasango ndio mburi yotakazwa mai wacho vanasango wacho varipo mai vacho taura izvo makaenda kwasabhuku odi takaenda kwasabhuku nekubudikidza kuona kwakaita mwana uyai pamberi mwana akaonei mwana tatenda akaonei wakaona munhu wakati taonani zita rangu ndinobva maisango netsainya dzangu vakati ndaona munhu wakamhanya kumba vasvika foni yake isina moto vatora iye mukadzi wake ndo yakaisa please ko kunani kuna baba munini vanoshandira baba munini ndaonani ndaona munhu pavharanda pamagi fonerai mavhiki kuti ndaona chini munhu uri pavharanda pake baba munini vaafona ndikuta 10:05 ndopabvaafonerani tatenda chinyi kotatenda usiku chinyi kotatenda zvaundisira please ko ndanonoka kuiona zvikazi ndaona munhu rakazi ari patopamagi uri pavharanda saka madini ndikazi ndatomhanya kuenda kuenda kumba saka ndamhanya kuenda kumba ndopandatora foni yemukadzi kuti chinyi ndise please call zvikazi bamunini vaafonerani magi zvikazi aini ndatora raina ndichina nguva yekuvhura chiba do zvikazi tatenda yakabvabamunini henyu muripo saka maona zvataurwa zviyauku kuti hanzi wakanzi vhura dhoo akati nandichina ndarara iyo statement iya yawe aibva hanzi ndarara zvikanzi handei pamberi bamunini vati warara asi padhoo pako paruzi panenyi pane munhu uripo kwakufuma richimangwana makuseni ndamuka ndakutoenda kwasisi wangu kutukuyo ndopandakaona vanhu vakaungana pavharanda ati kumborinei ndopandakasvika paine munhu wakatoradzikwa uyu mukomana wangu watodini watotorwa uzi hambai kubasa vanhu vakamirirawo uyu pakaenda kubasa akati ndine zvirudini zvirundinetsa zvandakaona muri kuenda henyu nenyu asi handisviki ndichishandawo poshuwa hana kusvika chidiniba achishanda usiku wacho paakarara zvati ndarotani rakazi achiti tisekuru manditaura here kumba kwangu kuti ndadini ndaurayiwa ndikati zvaurota kudaro kuti ndaurayiwa ngatiende kwasabhuku vandati inini nababa wake naye vataenda kwasabhuku rondozai sabhuku rondozai vatadini vatamutaurira
Because mukomana waita kwadini wataura. Nyaya iyi tichaiisa pachena here apa uyiwe here nono nemudombo muno. Igatukise pasafe side. Sasa pambe bewe. Tozoona vanhu vekwadzira rinyi. Mirai. Hazi Wati chikusasa fambe bane kuti uri pasafe side unohiwa nevanhu vemudombo muno. wapi? Mabhinya acho. Api? Ari kudini? emudombo Emudombo. Taurai nyaya. Because it cannot be a blanket statement. Yekuti azonohiwa nemudombo rutinira mudombo uri safe here. It means kuti mukomana akataura mazita. Saka sabhuku uchiti uri safe here newanhu mazoti madha vati wazi iwewe lakaza kayakuhopa achiti wataura here Kuti ndauraiwa meaning mukomana akaona zvakaitika yanditi because imimi kuti munhu akaona mwana munhu akarara anogona kunge akarara hope anogona kunge akafa handiti asi uyu hope dzakamuti iwe haunyarari zvawaona wazviona kuti ndini ndakauraiwa unofanira kudini kutaura mukomana uyu ndo zvekuti hope dzake dzisisaperi nenhasi ana kugare pamwana uyu tikamaenda naye kwani kwasapopoza une zvakana zvasikachagoni kutaura pamanje kana izvozvi ndosaka kuti mbuya taurai mazita taurai mazita mwana une zvakaona pakabuda mukomana wazi Victor Manuel ndiye akadini wakachizouya pakauya masiya iwo azodaidzwa chizi wakauya parufu auya parufu ndo paakataura ndizi kuti wakataura nani kuti ndakawadini ndakangosvika rakazakarara saka mukomana wangu pakauya masiya iwo ini ndakati handimusii ndinaye vandangoendawo naye pamasiya iwo vati madhamu ndimani ndikati ndini mubereki wemwana uyu zvikazi alright gaitite nyaya dzedu vandotora mastatement avo vakadaidzwa nablessing ndiye wakatidaidza tiri mubhawa saka zvakatidaidza tiri mubhawa takasvika kwakuona chi ropa uno tondotocha kwakutodini pakuenda kumwe saka pane mukomana wakasvika achizi anga achimhanya saka haanaona kuti wabva nepi ba nekuvheneka kwakaita vanhu vanaodini ba haanozona uyu tatenda kwazoona kuti mukomana wakutaura kuti papena tatenda sango nanhingi wakationa sei takamira tiri kutarisa kuti munhu saka ipo pakaona Victor pakaona zikazi nendakasembuta kundozwa kuti iwe Victor unoziva unozi tenda yafonzo here zvikazi ndiye nekuti ndiye akataura nenyaya yekuti tenda iyo wakasvika kupi angati kubva kumashopu akatengera vanhu chidoro ndozvakaita akanopawarani kabhotosoro kakakwamwamuka ndokwawanga vari saka kutengera doro ndokwakaita kuti Bless tatenda asungu aiita tendai handiziva kwazobudisa zita rekuti tendai vaipo pakati pavo which means kuti vanhu vese vane chokwadi pavanhu vese vatinava ndo pane chokwadi chesa because muri kuona parutinetsa tese parutinetsa ndepekuti mapurisa are not worried about paonekerwa munhu. They are not worried about that. Because ropa rutorakidza kuti munhu abva apa akazouya kutsvetwa padi apa, but mapurisa are more concerned nepanze, but kwaabva uko they are not worried about that. And but my investigations awanofana kungatangirira papi apa achiuya apa achinopinda kupi uko, and mapurisa anofanira kuchibvunza manje kuti munhu afa aoneka zvesho kuti munhu afa ropa riri kuuya ko muridzo weshopu uyu muri kubva ropa uyu sei abvumidzwa kukoropa ropa because ropa evidence ka saka sei munhu abvumidzwa nemapurisa kuti akorobhe chii ropa. Alright, rambai makamira magisu magi wakafonerwa here? Hongu ndakafonerwa. Zvikanzi chii? Nasagumbo zvikanzi buda panze. Kuvharanda kwako kuruzi pane munhu akafa. Ikati nguva idzino dzamunondifonera munhu ndakarara ndimu. Izomaka. Ukataura nenyaya yerufu. Emergency kai. Kuzi wakarara mukati mwomagi buda padhopo pako pane munhu akafa. Iwe woti ndakarara. Haisi kuroira ba munhu kuti wakatofonerwa kuti magi padhopo pako pane munhu akafa. Andika iwe woti ndakarara. Wauzwa kuti padhopo pako pane munhu akafa.
ndakatwa kuti andenda aiwa izwa magi wakadongorere magi ini ndotora kurume kuseri ndora kuvaranda vatawa kuseri magi munhu atora nguva yake neairtime yake kukufonera ma-odd hours wodaira foni iyoyo na2 am anditi wotoidaira foni yacho na2 am magi muka padho pako pane munhu akadii akafa iwo wototi ndakarara ini saka which means magi wakatorara uri kutoziva kuti munhu padho kunhu hafa aripo warara anditi hauna kudako warara pawamuka wobva wazodii ndakamuka ndichienda pane wamwe wakaita wamwe wanga waripi wanga uri kuvharanda rarine munhu vharanda rekwasauramba nine kwanyamashi pagaundi ari pacho ropa mushopu mama musina ropa kana pavharanda anotokoroba divode warundinyepera nokoroba ropa handinokoroba ropa hakusungwara baba iye mukoma ndiani blessing wakati wewe pawakatosha ropa ranga raitangira pashopani asi wakaona ropa iwewe aya muvharanda ndandikutofamba awana jose nawo ndipo ndakazosangana nawo wauya ndauchidzoka wauda kupinda pamagi wari mashure mangu eka pawakaonaka iwewe ndiwataura kuti pawanga uchitocha ndopawakaona chitoona pato nemutumbi kuti iropa rakatowerera nditodini kuwe madondoni wangu uchitaura kamera urikuionere iwe mbomunyarara iwe mbonyarara usatite mapenzi makamera urikuonere usati pedzere nguva yekuti unotaura izvi uzochinja pamagi ndipo ndakatounga ndotodzoka kuuya pamagi tikusangana awatonga ndouya pamagi ezve warikapamagi ndawati honeyo izvo ndadini wakadzoka ndiani nani ndipo ndakadzoka ndokusangana nawo ndouya pamagi warikuya pamagi iye angayambori nguva ikwe iwe ndatora nguva yanocheka but why varume wese muri kutara mese mamuri kusangana pamagi why usiku kuine munhu ende usiku kune munhu akafa mese murusangana pamagi uchidzoka kubvako ndatobvabotositoka ndiri kufamba muvharanda ndine tochi samumese pesa pavharanda pesa aiwa handisi kuti une mhosva unongofamba muvharanda ndati wasangana nawo wari futi muchii wari kuuya futi pamagi maya kusangana pamagi papakavamagi wanga utopinda pamagi papa ndati uye kuno wanga warudii wautosvika pamagi utopinda kuti muvharanda imo ndikati uye tati vupindura mubvunzo wadapinda pamagi papakavhurwa here nguva yacho papakavhurire munhu ari panze iwe unonyepa papakavhurwa zvechokwadi ndopandada kuti nditsanangure ore munhu manje angasiri munhu yako ndakamona angasi pamagi mutopai munhu akuti 10 o'clock munhu uyu angasiri pamagi paini ndakatodzoka 10 o'clock munhu angafakari atori kumberi uko ndakatobveni ndichidzoka kuya pamagi munhu angasiri pamagi but mukona my problem mberi my problem iri kwataisa nyaika magi afonerwa magi akati ndadii ndarara atika the same time irufonerwa magi achiti ndadii ndarara achinzi padhoo pako pane chii pane munhu andika iye magi afonerwa akarara magi akati hanchamudii hanchamuki iwe ndo time yekuti wakaona chii mutumbi and your same time utaura kuti magi papa pakavhurika what are you saying saka uyai gofonerwa sei iyo pakavhurika iwe time youtaura kuti wakaona iwo unotaura kuti wakaona magi achakatovhura saka unotaura kuti munhu akatooneka afa mashopu ese vanhu vaitofamba potozotaura vanhu vakaenda kuzoorara haone chii but lakazanga asofakara vanhu vautozva kuti lakazama kudaro unozoutaura haiwa uziva usatinyepe gara pasi mani
sango mazva zvataura sango ati na10 akaona ibhamanya kuenda kumba kotora foni yemukadzi yabva kuna bamunini wake around 10 5:10 ani mai vatoti 5:10 yes ndizvo saka consistency yetime yamuri kutaura hazvisi kuenderana pa kuti munhu anga arara na10 uye aroti bhara rakavhurwa around 10 yes pakapfuura wakuziya nguva manje handiti kutamba kupisa nyaya yenguva kwatausike iwe unozvipinza mukati menyaya nekuda kunyepa kana kuti urimo mukati menyaya but uda kupretenda kwanga usimo isusu tozokuona manje kuti torimo mukati menyaya because you can't tell me kuti bhawa rikuzi bhawa uyu akauti nandakarara achifoni 5:10 iwe uri kuti ubva uko uri kusvika pakavhurwa alright mira wakadaro wati ndiani wakauripinda mvaranda tatenda nani adzumbiri anzani dzumbira tatenda uri tatenda pamakapfuura muchiona bhodhi ndizvo mamuri mese pashopu pamakipa pakavhurwa order because already confusion yatatonayo ndikuti chokwadi chacho pakati penyaya kutora chokwadi ndiani because ukatarisa nyaya iri kutaurwa nechii iri kutaurwa nemufi mufi ari kutaura kuti shopu yadi yavharwa handiti ndakavharirwa ndiri chii ndiri mukati ende ukona pane nyaya pa pagurupu magurupu sai ari chua pane pataura kuti taakuda kubuda nedish rakuda kubuda padoo pane vanhu vakabva vapfuura avo vaibva vadzoka wakachadii taonekwa wazodzoka waa mukati pawangati taoneka ndipo wakazodecide kuti tichaende kupi kure hakuchaiti ngatichimbotsvage ndikuti tomucheta kuti vanhu vadii wamuoni saka you can't tell me kuti pari kuitika that activity ka shop yakavhurwa ende paunozotaura kuti paunoona kuti bamboka munopinza mukati menyaya alright pamakaona kuti pane munhu makadi shop yakavhurwa andinozotaura mira shop yakavhurwa andi wakadzoka kuti awa sei musingadzoki mushopu makavhurwa mamani makamutaura iri maki wanaani wakapinda mamaki sango ruti ndasitomboona kuti mamaki makapinda mamagere kuti avanomwako kouya yazi takasaka nekuti mataka utapinda mamaki alright after maona mutumbi mamaki makambopinda mese pana akamupinda mamagere after maona mutumbi muvharana hapana amirai ndati mese maona mutumbi pana akamupinda mamagere aripo here hapana handiti kana pasina sei muri kunyepa kuti pamagi papakavhurwa because kapamagi hapainge pakavhurwa uzandiza hapainge pakavhurwa paine munhu afa apa munuzwa mapurisa adai akatodaidzwa chii manheru ndopadadai pakaripoti panyaya yekuti chii pane munhu aurawa panapa ari pano pamashopu handiti manheru because vanhu vangu chiri kuita sei kana muri clean mimi wanakomana muri 4 makaona body maifanonga makatodaidza mapurisa usiku musina kuenda kudzimba dzenyu maitogarapo saka sei imi makaenda kudzimba dzenyu kunorara maona lakazi akafa wakabva waitei
wakaitei munhu apaka pandatodzoke ni ndakatoya wadii ndachindisangane awa komanewa ndandouye muone patadzoka futi papa vamadini ndabvepo vakubvati vati unoona ere chichi wakomana watoshamisika ndii ini vatati iyo is not about kushamisika mani kuti makadii matora namuri vane munhu wakaitei kana kumba zvamakananga makatoziva ndi lakazi kumba kwalakazi kunohwama lakazi makaenda wataurira kuti lakazi taona lakazi waurawa kwasabhuku makaenda makaenda here hamuna kwasabhuku makazotoenda namai uyo ndima yakakuendese asi iyo nguva yacho maona chinhu handisika kwasabhuku hamuna kuenda kumba kwalakazi munokudii munokuziva hamuna kuenda kutaura kwalakazi kuti lakazi adii aurawa ari pavharanda hamuna kumapurisa hamuna kuenda sei munhu afa uyu munomuziva is one of you handiri vamwenye makatomupasadza afa and you go to sleep zviri normal here makamamaenda kumba kwenyu mibva marara one mukuru pane nyaya pane uzi munhu akasungwa ari mujeri uyo ndaishanda naye chi kubasa kuti unoshanda upenal saka mukomana uyu ini ndakatorofuma nditoti vanhu vanga vari kushift vari kubasa zanguva yachipa ndakatokwanisa ndichidoraro kwandakwa ndazotofamba kutoenda chi kuti makwana makuseniseni maozi afamba kuenda kuchigayo kandofanira ndiri chi asi ndakwanisa ndikotaura kuti izvo ndaona kuzodzoka kundakatoenda ndakatoti aonewo komana izvo ndaonawo chichichi makwana makuseniseni ndakafuma ndikatobuda ndakatoenda chi kubasa kuti nekwakune izwa akashama wakadhakwa here unodhakwa saka nyaya dzakumba dzichistraight saka izwa uritaura nenyaya yekuti uyu mukomana uyu handiti tatateerera isusu uchatidzosapo waishanda naye handi then wamupinzire panyaya yako ane nekuita nezvawaona akazotoitwa zotsvagiridzwa kwakaita uku kubasa ngasoshatomuonapo kubasa nekuti angasungwa angasati atosungwa akatiza angasoshatouyaba kubasa ukodaishanda iwewo sei uri kufungira kuti iye kusauya kwake kubasa ndiye akauraya why uine pfungwa idzodzo noti isisi taipinza shift taenda kutora mari hausi kupindura iwe mukomana unechomuziva mari iwewe unozvise garai pasi ndipei pa pamusoro yechakameni indiri brother yamaki ndiri kumwa maki makindo uyu sendi right ndoshandira penalog lazarus marume ndakasangana nethis young boy joseph tikati chamari pane nyaya dzendinozwa kumusha dzekuti hanzvadzi yangu yakauraya munhu uno idea kazi uyu mukomana akandisangura nyaya yekuti munhu akaurawa nemunyina wavo handizi tendai akatotorwa nemasaidi akademonstrata zvese maurayiro akaita paakaurayira pavhanda tikati ahora tiri kutanda kuzobvunza musikana uyu asandi haidi tira kubvunza vanhu vasinei neukama neuibo saka uyu joseph ndo zvaanopindura ti tendai ndi akabaya munyina wavo nebanga uyu joseph vanapata ndonyaya ndako nditaurawo ati tendai ndiana ndiakabaya munyina wavo nebanga akabaya munyina wangu nebanga lakazanizi nebanga angainani joseph iye tendai pakabaya angainani angaina jozi nani ndati inini akanditi nyaya dzandozwawo kumusha shamwari dzakamira sei ndozwa kuti hanzvadzi yangu yakauraya munhu ndozvatakatomubvunza tikazi aiwa mudara inini tendai ndi akauraya munhu lagasi munin'ina wangu mushure mekunge awane tsana neumwe mukomana aishanda naye kumakorokozi saka dzadzahasha takamubvunza kuti tendai wabayire munhu basi dzadzahasha ende tendai kuti titobata ndi akauraya munhu akauya nebanga rati neropa kumba obva atiza bhaenda kumanika bridge ndiye akazodirekta mapurisa kuti ndokwaenda munin'ina wangu ndo chokwadi chandakazwa chidiki chandautara ndinobvunzo wani imimi yekutenderera kokuti hanzvadzi yenyu kuzi yakauraya munhu yange kubva papi hanzvadzi yenyu yandiye maki zvaa zviri kubva papi zvekuti maki akauraya munhu ndakatozvawo madzimai angu chibvunza kuti mushapurisei vati kune nyaya iri kuzi pamashopu pakaurawa munhu asi tete magi ndiye akutaura asiti ndokona honde kuti tete magi ataura tete magi haana kutanga kutaura from norway
titi magurudzi wakakorobha ropa kubva ende unoramba zvese angazi handida ushudha wangozi hatitoenda kumba kwedu toda witness yakaona uya ari kurobha ropa hatina asi imi mataura manje kuti nharaunda iri kuti maganga ari kudii anongedzwa nevanhu ayo mira pane ataura pane atotaura panapo kuti maganga kurobha ropa wataura ndiani ndiyataura nemukomana wayo pane mukomana wayo nditatenda tatenda kuti wematochi ndiani ndeuyu ndiye uyu uye uyu iye uyu iye uyu ndiye ataura nyaya yekuti azi magakati akakumakorobha chii anomufuta but mukona kutaura izwa because mukona ndandauramba ndikusa emphasis yekuti kumagi aikorobha ropa sei ende mapurisa aimubvumidza sei kukorobha chii akamuzandoramba ndikudzokera chii it means panadi pane azvitaura that witness kuti nyaya yedu iende mberi handiti timu yenyaya yetu panodikana pakaurairwa lakazi neakauraya lakazi plus pambo mimotanya mukomana uyu mukomana sumuka iwe sumuka wakadhemuka sumuka takuta iweyo tikati pakati penyu muri 3 makatorwa nemapurisa pane munhu 1 akataura chii chokwadi iwe wakautaura kuti dzokorora zvakataurira baba ndakaenda koti panenge pakashedzwa pakoti uchitaurwa tata nditi usati ndapita mukati menene ndakaona mafotos emunun'una wangu achinongedzera zvainongedzera kuti ubangana ndakaganda kupi mafotos acho ariko kutauni sati abwire kufunga mafotos acho anoaziva ndo zvandakataurira mazwi hanzi waitodemonstrata kuti akauraya sei dzokorora zvezvawakataura wakati ini ndakavati ndakaona magandi akauraya taura zvawakataura indications but iye nezvakataurira vaka tell us what you said wakati chii kuti ndizotaure ava kava inyaya kuti pamafotos andakaona ndiani tatenda ndiwe tatenda ndo uya shupikai Christophe Joseph Mazi Blessing tora security tora ona swap indo let's go na indlela kinemga tu ayo unobvisira uko mabvutsa kwenu ndichazoda vanhu ava imimi ndichazokudai sewitness ihanzanoyo ari hanzani ndichakudawo futi iwe sewitness mai ya yes ndimakaenda kwasabhuka mai weshopu wekudongorera mayani mai wili nasabhuku ndozvaye nasabhuku anzi aripo futi anzi chauruka chaukura sikumuda futi walipo mambo wamwe kana mchida listi yacho yese ndinayo hawana kukwana wanhu aliko mumwe wamwe ane ropa rangu wasipo pano munyaya ndiani ndani kuna Nyasha Mudere kuna Jerry Mupunga
kuna Kini, capture information yo. kuna Kini Chirumanzi, koita kuna Zakaria Msadaira, vanhu 4 awa vane chekuita neni, ndivo vanhu vanga vakuti ini ndinoda chakati mushure mekunge ini ndaparara. Vanhu vanonyepa nguva dzese dzavanotaura. Vanhu makauya mukandiona inini ropa ranga richiri kuwerera kana ndakauraiwa na8 o'clock. How come kuti kunze kunoedza ropa rangu richiri kuwerera 5 AM muchindiona ropa richiri kutekaira richiwerera chibuda mandiri. Bhutsu dzakanamira neropa ziguru rangu rakachekwa nzwara dzangu dzikatorwa. Zvonzi inini moti zvaikaitika kuma8. Ndoita the whole day. Ndiri mupenyu. Ndakazozorora kuma5 mweya wangu uchitambudzika kuenda. Nekuda kwekundibaya pandakanga ndaitwa. Magi anonyepa kuramba. Aiva nekatosha achititosha so. Sekunga sezvinonzi ndiri huku kana kuti ndiri mombe iri kuvhiwa kuti taapapi achititosha nekatochi kasinganyatsi kuona. Asi anonyepa. Auraisa vanhu vakawanda mwana uyu. Auraisa vanhu vakawanda mwana uyu. Dziriko ngozi varume muruti ngozi amuida isi hwari nekuda kwemusikana. Handisi ndega. Variko. Masabhuku achingodzvanyirira so. Kungodzvinyirira so. Hongu munhu ayakompotera kuti ndaona munhu kana kuti munhu ari kundinetsa kuti enda unotaura. Kwakunzi tiri kukuisa pasafe side. Safe side yacho ndeipi? Achitaura kuti ndakaona. Kangani ndichiuya kumuzukuru wake Sabhuku uyu anoti akati ndokuisa pasafe side. Achiudzwa. Vena sekuru ndiri kuona mukomana akadzira airwara nepfungwa achiuya kwandiri. Achinditi enda kunotaura. Nyange murume wemutumbi anonzi Nyasha Mudemo. Akataura maiona baba ndo zvaita mumamurora venyu. Ndaona bhodhoro reropa kudai ndakubvunza kuti zvichinyi. Akati ndada kutanga business rangu. Nyasha Mudemo. Anaro ropa rangu. Mofunga kuti inhema. Moona mutumbi unose kuti ibenzi. Makauzvidza musi wamadaidza dare mukauzvidza mukamusonyopodza kuti nyaya irege kubuda pachena. Iyo madzisabhuku aya ndichikuvira kuti handikwanisi kuti nditongerwo nekuda kwekuti ndiri kuona kuti mune mishonga neinei zvaitwa. Ndokutora kuti mubude panze dare rangu riitwe first sendaya kudo. Ndakazouya ndikatekaira ndikauya mambo tikasvika makadanidzwa mukabuda panze. The very day panze apo ndichitaura nyaya yangu mambo. Ndichinge ndasonyopodzwa ndaitwa zvisizvo ndo zvakaita kuti ndizotekere chiya kuno nekuda kwenharo dzakanga dzaitwa naiye Sabhuku anohanhasa kuti ndakuita safe side. Alright, ndakuzwa shamwari yangu. Right, saka wanenge wachidiwa tichazotaura kuti kudai. Izvi zvegai timboita zvakada kuita newaripo kuti nyaya yechitemo chayafambiswa zvakanaka. Handizvo? Handiedu.